Kanoi mabuja anojabuhwe nyasi tauya nunhau dzomanhoko zuva rechiguminoina mwedzi uno waChikumi. Tiri kutanda nonyaya yadoka ichipisa nyasi kwai kwedu nokwamutoko kwakaita matsotsi nozuro akasvika akaba mafoni pabodzi pono mari wanga wari wanomwe. Izvi zvakaitika manhoko nguva dzokumagumi nguva dzousiku zvekutoti ipapa pakatoita kunyangariwa vanhu wanga waripo pachitekwe watoita kusaya zvokuita izvezvi. Totoburitsa mapurisa ndo hanzewo ari kuringa nhau iyi achiferefeta kuti wagoti nyepe kuti imbanani tinoendoimba kuti wanobatiwa vanhuwo. Nyasi dandemutande pokari radoka rakaita kuzara nyaya yokumba kwaMoreblessing Ali muchakabvu nokutoti ipapa vanhu ZANU-PF vanga vari kuita basa rokureketa kuti tiri kudaba vanhu CCC, izvo zvazokonzera kutoti waite kakunetsana. Ipapa vanhu ZANU-PF waita kuenda kuorambidza vanhu CCC kuti waende kunyahwa kwaBlessing Ali aidi pakaita kunyangariwa. Ipapa zvaita kuti kwaimwo kansura wavo kwaseke ikweyo apisiwa umba yache, asi palibe agoziva kuti mbane apisa. Iwo vari kureketa hurumende vari kureketa kuti vanhu CCC ndo wapisa, asi CCC vari kureketa kuti tinodaba kupisa dzimba dzowanhu ndisu batapisa. Heno mabi yangu kuti zvichatekaira sei, ticharamba hedu takandolinga ipapa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Iwo nhasi watungamiro bato roCCC wese kubvira kuna nese chamisayo wangu wariko kumba kwaMoreblessing Ali wari kuchema nomhuri yache. Wanyepa kutoti ipapa wakutokumbirana kutoti waisire vanhu vanovachengeta nokutoti wakanyepiwa kuti wachagara bamba imomo novanhu ZANU-PF. Palibe agoziva kuti zvii zvichaitika kana kuti zvichapera sekupi, asi tiri kuramba tichitenda kuti wachamisa watosimbisa masoko okuti vanhu bato roCCC vanoita bazvo mhirizhonga pabodzi pono kubana nokunyirana. Watiwo mabotso vanoyadaba zvokutoti wari kutokurudzira vanhu vebatori kuti watize havo kana kuti waite zvimwe zvinhu hwi kuramba wachindoita zvomabotso. Idi ticharamba tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Panyaya ichandoburirwa makuno yano izvezvi chiri kutokwata kureketa uno kwai Sihkala asungiwa nomapurisa makuno yano zviribe kana maminitsi anosvika 20 chaiwo zvaitika. Tiribe kuziva kuti chii chaitika kuti azosungiwe kana kuti zvaari kusungirwei, asi tiri kundofunga kuti peno zvino chokuita nonhau yokupfa kwaMoreblessing Ali. Tichagokunyepai zvinenge zviri kuitika. Iye Sihkala yu ndiye gweta romhuri yekwaMoreblessing Ali pabodzi pone mureketeri wavo kana vari kureketa naanakadzitape. Heno kuti zvichapitikaira sei, ticharinga kuti zvinenge zviopera sei kana pakaita zvimwe, aiwa tinondokunyepai. Kwai Febha chidarikire asungiwa akaisiwa mujere akaendeswa kumatare edzimhosva akagopuwa choupenzi chinoita mari inoita zviuru zvomari yomunyika 30 chaiwo. Idi kuita muyembe chaiko nokuti mari iyi inosvika bachero madhora 50 chaiwo okuAmerica. Ipapa hanzi kana akarega kugobhadhara mari iyi achagopuwa mazuva 30 okugara mujere. Kwai akasenzesa pfuti yache zviribe mvumo pabodzi pono kutadza kuipfikira mainofanira kupfikirwa paanga ari kumba kwache. Tiri kumatare kopo kare kadzitape Jeffrey Moyo kwaya batiwa nomhosva yokutyora mutemo unochokuita nokupinda nokuburika kwevanhu munyika unonzi pachirungu Immigration Act. Aidi agonzi papa puwa makore 2 chaiwo okugara mujere kana kuti anobhadharisiwa mari inoita zviuru mazana 200 zvomari yomunyika. Ipapa zvakatoita kunyangariwa kwai akatadza kubhadhara mari iyi ndopaanozoendesiwa kujere kwemakore 2. Aidi palibe chisvinu chaicho, zvakaita kunyangariwa. Wada kutoratidza pokare kutoti ivo ndo vane masimba ese ekutonga. Guta roBulawayo ravhundutsa vanhu kureketa kuno richireketa iro kuti
raakuchinja mari dzese dziri kubhadharwa nevanhu vomunyikamo womugutaro kuti dziite mari dzokuAmerica. Izvezvi kwai mari dzese zvezvikwereti dzino vanhu dzaakundoisiwa kuti dziite mari yokuAmerica, vanhu vondobhadharisiwa mariyo apa vachibhadharisiwa nomari dzohurumende. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Vari kutoreketa ivo kuti vari kuzvidaba zviri kuitika zvine kuti zviri kuramba zvichiita kuti zvirambe zvichinetsa kuti vaite basa ravo, nokuti mari yacho iri kubva yandokukuhwa ichindoenda nomakwiriri ari kuita zvinhu. Ichokwadi kutoti gore ra2008 rabenukapo kare. Ipapa nyasi kwaburika imwe tsamba yabva kuchikoro choUnited Methodist Church choHartselle, icho chiri kureketa icho kuti chichazvikona ba kubva svondo rinouya pakati paropa kuti chigope wapwere wari kugara pazvikoropo chokudya. Wagotoreketa iwo kuti vabereki vanofanira kuuya kumusangano musuwo mugwerayu, asi wachibva watouya wakabata mari svinu chaidzo kuti waingidzire mari. Airi pakaita kunyangariwa gore ra2008 riri kuringisika kuti rabenukapo kare nosimba chaiko. Heno kuti kuchapona wangani hwendo huno. Ticharamba chigokunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Nyasi pokare kwaita imwe nyahwa kuvakuru vehurumende waridza kwenje kwai mumwe Meja General yakasiya basa Sydney Bebe kwai apfa. Paribe zvizhinji zvatanyepiwa kana kuti zvavadini, asi tiri kundoziva kuti ndiye wechitatu mumasvondo anosvika mairi chaiwo kugwarashiwa. Heno chiri kuvapedza kuti chii? Peno chiri kukukutacho ndo chiri kuvapa masimba. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei. Zimbabwe cricket yadzinga anga ari kuita kurairidzayu Lauchand Rajput adzingiwa nokuti kwai aribe chisvinhu chaagweita. Izvi zvaita nokuti Zimbabwe yajiwa pokare nyasi mutambo wangu ichitamba neiyo Afghanistan. Paribe kana mutambo mubodzi wayahwina payatamba neAfghanistan pa. Heno kuti iwo wairingira kuti ichagohwina nopapi, nokuti Rajput aindoramba achindoenda hache kuIndia kwache, achienda achibenhuka aribe kugara nechikwata chachechi kuti aningisike nokuringa kuti wari kutamba zvisvinhu chere. Idi tiri kuzvifadza izvi, zviri kutifadza kuti adzingiwa. Ipapo wagotomutsiwa naDave Houghton waimbotambira chikwata chibodzi cho. Aiwa, ticharinga kuti zvinenge zvipera sei. Tiringedzo pasirese kwai noAfriforum yomuSouth Africa yaisa imbwa kuti dziende kobatsira kumaira zambuko ropamusinaria kuti kuite vanhu vanoreka kugopindamo munyikamo zviribe pamutemo. Aidi unotoita kuona kutoti tiri kuita kusekiwa chaiko, nokutoti ipapa ndisu chete tinondoitirwa izvozvi. Ende ipapa iwawo wachena wao wakauya wao Afriforum wano wabuyawo ndo wabodziwo wagoisa mazambuko. Isu tanga tiribe mazambuko yakadari. Pakaita kunyangariwa chaiko. Apa wakuru wehurumende wabva waratidza kuti wari kutozvida nokuti wabva wandopeta manja yawo kuti paribe chawachazoita. Kwai nonzi M23 yowapanduki yaita kukunda wakuru masoja wehurumende kubunagana kudhuze noRwanda. Aidi zvakaita kunyangariwa chaiko. Wakuru DRC wari kuita kunetseka nayo yowapanduki wari kundoramba wachindomuka waribe kuperawa. Ticharinga kuti wachaita sei, peno wachazowakundawo pamberi paheno tichange takaringa. Nigeria kwai iri kunhadzira mutemo uchazomanikidza kuti makambani ese zvopadande mutande akaita sana Facebook nayo ana Twitter pabodzipo nana Instagram nana WhatsApp wese kuti wange waine mahofisi muNigeria mo. Wari kuti izvi zvinoita kuti mitemo yavo igokwanisa kuteedzewa zvavanenge vachidazvo. Kana wakaita chinenge chawanetsa vanokwanisa kuenda koringa nokureketa novanhuwo pasi pamahofisi mo. Heno kuti wachazvibvuma cherewo makambaniwo tinenge tichingoda kunyepa ipo zvinenge zviri kuitika. Paindege ichabva nevanhu kuBritain ichabva nevanhu vanosvika vasere basi wachienda kunyika yeRwanda. Wamwe wese wainge wari pagurupu rinovanhu 150 chaiwo wakarambidziwa kuti wakwire ndege iyi wachienda kuMatarodzi mhosva. Tichagoringa kuti zvinenge zvichifamba sei tichindokunyepai.
bazi ropasi rese rozveutano World Health Organization ragoti roda kuchinja kazita karipo chirwere chavari kuona mazuva ano chomonkeypox kuti kwai rigorega kuita so zita rinokuita kunenedzera vanhu vatema. Aiwa, tinozvikudza tichagokunyepai peno isu tinenge tafungawo rekuti tiise pachirwere chipi heno kuti zvinenge zvichidini. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tibuya nemusuwo mangwana.